Oh, uya nyenye zofa ngo famba zvakana ka man. Uya manjire makan. Uya kan kawan. Ai wakan, ani kaisi pa internet vabe. Uya man. Tinozokurangarira ona zvezvi. Uya man. Timbofamba. Rati tozoti kaitatu Cape Town tiona uchirema rati mbotauroka. Ya, chirova manje ayo apinda hako. Pinda. Pinda chirema. Ah, urmane skanza. Uyu.